Wezi mukadzi uyu achitsanangura mutsanangudzo dzake akatoburitsa kuti muromo kuti kune vakatouya pamba pavo vachitoshandirwa pamba pavo achinzi akahakwa mukomana uyu mweya wake ukabuda ukataura kuti imimi muda kunditsipika imimi ndakutombotanga ndadhila nemi ndisati ndadhila neava vakandiuraya. Saka nyaya iyi yakakubata yose? Yakandibata nanhasi zvichiri kutondibata nokuti hatisi kunyatsonzwisisa kuti zviri zvikumbonyatsotora nzvimbo ende handitonzwisisi kuti bamuleki asi vakafa nokuti zvinorwadza kuti munhu anonzi haoni kubody film. Tine urombo zvikuru. Makadipo mukoma? Tinofara makadipo mukoma nematambudziko karo. Imimi manga muri china ukama hwanyu nemukomana naLuxury? Inini naDekiasi ndongoti tandiri matwini wezi nemukomana tese tandirana mukana takazora gore rimwe chete zuva rimwe chete. Saka kutamba kwedu kubva tichikura takangokura tichingotamba tese tiri matwini. Ingoti zviti matwinzi kana pataisangana kubva wakumba taishanyirana kumba kubva tichigara tiche every time paanenge achisvika kunotinzira pamwe tichitamba tese. Saka indotarisira nekutamba kwese pamunoita nekuvematwinzi kudaro zvaigona kakuitika kuti musi wesande waanonzi angatoonekawo pamwe mamutori pamwe chete pane pamakazombopesana nekuti kana kuti pamaimbopota muchipesana mukomana achiti amboitawo dzake muri kutsikawo dzenyu muzosangana? Ichokwadi kupesana taitomboita nguva yekupesana sizu patinogara panapa paringeni nepatinogara isu payo kumavhileji ari panisana. Saka taigona kuti tikauya kuno chezvo chendidori pamwe chete. Saka chakatongetiposande ndechekuti isusu vamwe vacho kuti anga chitoripo seni ndakatozvishamisikawo ndichonzwa kuti mukomana ari kunzi awanikwa kuzoni akatofa zvinhu zvanga ndisingatozivi nekuti sande akatoshaika vakomana vangu vari kunopinda nditori padasi vakatosevha nhamba mufoni mavo zvakafanana nedzama zita kuti mureva vakatofonera inini vaita kuti vafonere mukomana kuti vaitiwo nenyaya dzavada kutaura nayo vakatomufonera vakati handiendekezi ngadai ndikati ataenda kutotaura naDekiasi sande ari kunzi ashaikwa ii. Saka takatozonzwa zoya tofurayi takutonzwa kuti Dekiasi ari kunzi akashaikwa awanikwa kutamba zvikatoti shamisa zvinhu zvakanyanyisisa. Tikatozouyawo kuno kuti tida kuti titonzwisa kuti zvishuwa mukomana haasi kuwanika ashaikwa ii. Zvichiva takatonzwa kuti mukomana atoita se atotakurwa takatosvika kuno kuisusu atotakurwa atoendwa naye nemapurisa. Saka tazogara pamba paipai kuzosvika bherawo yake yaitwa zvese zvekuzonzi mapurisa akazodzoka achizotora vanhu kwanga zvaitikira kuLeicester ikoko vaifungidzirwa vakatorwa vakaendwa navo vakanodzoka kumapurisa kweko yataisaziva kuti vainoitwawo sei kana kuti vainobvunzwa chinhu chii kumapurisa kweko. Saka takangogarawo tiri kuno kumaraini tichingoti asi chii chakaitika chaizvo. Chokwadi chedu isusu kuti mwoyo yedu isununguke kusvika pari nhasi ndechekuti tikakwanisa kunzwa vanhu vakauraya mukomana kana kuvaona kana kuvazivawo kunzi vanhu ivavo vabatwa nofunga zvinhu zvinokwanisa kutisunungura muno muarea medu muchitoona takawanda kudai so nekuti hatina mbobvira takasangana nechituko chakafanana nechocho kuti zvingangonzi zvaitika zvonzi zvarova kusvika nhasi. Saka ipapapa zvisinewo marimwe zuro ewaya tapedza kuiga mukomana tagara takangomirira kunzwa kuti pamwe tichanzwa kuti vanhu vai vakauraya mukomana vabatwa vakumapurisa tichingobvunza zuva nezuva tichibvunza mukoma wadiwa vangu ari panapa ndimukoma weda. Saka kuzosvikirawo marimwe zuro tazonzwa kuti kuno kune mukadzi ari kuita se ari kutaurawo zvaari kutaura kuno maererano nemashaikiro akaita mukomana waya. Tikatomhanyawo kuno kuti tikatouya nenguva kuti tinzwe kuti mukadzi wacho ari kumbotaura kuti kudii ari kupenga here kana kuti akasvikirwa here. Tikasvika tikaona madzimai aya tikatovaona paipai tikatogara navo akatodezwa zvikanzi madzimai vakomana varoda kunzwawo nyaya muri kutaura panapa kuti muri kumboti kudii nenyaya yemafiro akaita mukomana wayo. Asi manzwiro atakaita isusu matsananguriro akaita madzimai ndeyekuti vangu vaitsanangura zvokuti vakange vane zvangavanesana mumba mavo nemurume wavo. Asi shoko ranga riripo riri kungotinetsa nanhasi futi kuti
vangazosvika pakutaura sei kuti ivo murume wavo akatovaudza kuti ari kuda kutsipika mhepo yemukomana akafa, ari kuda kuitsipika pakuita sei, ndiye akauraya here. Tichizovabvunza paipai vachiti aiwa ane vanhu vaari kutoti iye ari kuziva murume wacho, vaari kushandirira kana kuti vakauya kwaari vari kuda kuti vashandirwe. Hatisi kuziva kuti vati vashandirwa here, pamwe vatoshandirwa kana kuti havasati vaita se vashandirwa nemuprofita, asi ane umbo hwekuti vanhu vakauraya vamukadzi wake ari kuziva kuti iye murume uyu ane umbo. Saka nanhasi pari kungotinetsa kuti saka ichokwadi here kana kuti manyepo, hatisati taziva kuti mupurisa kuti uyu muprofita tizive kuti auya kuzotorwa nemapurisa here, haasati, nekuti mukadzi uyu akazotakurwa nezuro akandwa naye kumapurisa akanopa ripoti yake. Zvisineiwo hatizivi kuti mapurisa anoshanda sei, kana kuti ari kutora nyaya iyi vachiisa papi, kana kuti vari kuifambira nenzira ipi. Asi isusu nanhasi takangomirirawo kuti tinzwe kuti mapurisa auya here, kana kuti kune munhu aakupenga here zvakanyanya uku kuti tizive kuti zvoshuwa vanhu vakauraya mukomana wendewo. Because mukadzi uyu achitsanangura mutsanangudzo dzake akatoburisa kuti muromo wekuti kune vakatouya pamba pavo vachitoshandirwa pamba pavo iye achinzi akahakwa mukomana uyu, mweya wake ukabuda ukataura kuti imimi muda kunditsipika, imimi ndakutombotanga ndadhila nemi ndisati ndadhila neava vakandiuraya. Uyu mukadzi manje womuprofita aitaura mashoko ake, mashoko ayo tichitomubvunzawo kuti kona amai chii chaizvo chakanatsoitika kupi kumba kwenyu. Saka ndachiramba kubatanicha imimi mai ukama hwenyu mamuchiti mamuri matwins Exactly. maimbosvika here pakutaurawo nyaya dzakati dziki dzeupenyu kuti mumwe musi lekiyasi anogona kunge akambotsanangurirai kuti unaka mutwini wangu ini ndine nyaya yakati inondinetsa mumwoyo mangu, ane here nyaya dzaaimbotsa? Inini kubva pandakasangana naye tiri paholiday papapa yaDecember kubata January, haana musi wekuti akati akambonditsanangurira kuti inini wangu ndine zviri kundirwadza kana ndine zviri kundikanganisa pamararamiro andiri kuita. Taitongosangana tichitofara, tichitomwa hwahwa mukanya tichinwa hwahwa, totopesana kana taenda kumba, uye atoenda kumba mangwana kuseni tongosangana saizvozvo. But zvenyaya zvekuti angataure kuti ndine zviri kundinetsa mumba anga asina mbotauro kwandiri, handina mbunzwa wachitaura mashoko azvo kuti pataitongosangana taitongofara, muri kuita sei, muri kudii, kana dziri nyaya dzeupenyu patinenge tichitaurawo zvimwe tiri kuita zvakati uku tiri kuita zvakati, asi zvekuti ndiri kushungurudzika kana kumbotaura kuti ona zvasavira kuti ndizouya kuno kunanetsana nemudzimai wangu, iwo hauna kubvunzwa kuti ko mai guru vari sei kana kuti mai nini vari sei? Izvozvo haana kumbotsanangura, ndinganyepe kuti akatsanangurawo kwandiri kuti ane zvaakambonetsanawo nemukadzi wake kana kuti ane zvaari kutonetsana mumba make. Izvozvo kwatiri zvinokunga pamwe akatongozvitopuraivheti zviri zvekumba saka izvo unonzwa sei wese munhu anga ari mutwini? How are you feeling? Ukunzwa sei? Mukoma wangu handidi kunyekwa, ndikurwadziwa zuva rega rega tichitongomuka tichifunga nezvemukomana wevayo tisati tanzwa kuti vanhu vakamuuraya ndivapi kana kuti vabatwa here. Hatisi kutombogarikika mukoma wangu, handidi kunyeberai, hatisi kutombokwanisa kuti tisununguke zuva rega rega tichitomuka tichitogaya kutoti saka kusaidi kwekwe zvakufamba sei kana kuti nyaya yapapi. Ndo zvinhu zviri kungotishungurudza zuva rega rega tichingomuka, muchiona takazara kudai, muchiona tichifamba mazuva ese, ndo chinhu chiri kutinetsa ichocho. Pamasuspect akaenda kumapurisa ekutanga aya, kuzouya mazita ari kubuda kune vanhu vakasvika kumuprofita, pane vanhu vakambonobvunzwa kwekutanga nemapurisa aya, pane mumwe here pakati pavo anotarisirwa kuti futi ari kuzivikanwa kwamadzibaba kuti akasvikawo? Ari kutarisirwa kunzi ari kuzivikanwa kwamadzibaba sekutaura kwaita mukadzi wamadzibaba uyu. Mumwe musikana akatomboenda kupolisi pekutanga, ari kunzi ndiye anenge ane vamwe vanhu vaari kuuya navo futi kuna madzibaba uku vachida kuti vaite riri gurupu rimwe chete. Zita rake futi munhu iye riri kuburiswa nemukadzi wamadzibaba uyu, kuti mukadzi iyeye ndivo vari kuuya kupi kuna madzibaba netimu ravo vachida kuti vatsipike manje mukomana kuti asaite
asamuke asarwisane nevanhu vakamuuraya. Inyaya inoseresa zvikuru. Maita basa mukoma wangu. Tine urombo nekurasikirwa nehama yenyu nekunzwa nhoroondo yemukomana Luckson Mirimi akashayikwa kwemazuva mashoma kwakuzowanikwa akanyura mumvura akabudiswa mudhamu. Saka takati apa kuti isusu pane rimwe rekupe rwakazofamba takanzwa kuti pana mai vakazouya tatibvunza kuti mai vakasvikira kwamuri here kana kuti vakasvikira murai, uye pavakasvika nyaya yavo yanga iri yekuti chii? Mai avo vakasvikira kumba kwemuzukuru watiri kuti nhasi ndiye muzukuru Savira mukuru, nenyaya yekuti akabudisa munhu waanoziva asi papa haana kukwanisa kumuziva, asi akasvika pakumuburitsa ari kutoya munhu. Ndo kwavakasvikira mai avo vachizoya nayo kuno kuringeni. Ndokutaura kuti inini ndine umbo kusheka kwakaita nekiasi, uyezve munhu ari kutsipika kuti mhepo yacho isabude murume wangu Profita achitamuona zvaari kutaurawo nezviri kutaurwa namai avo zvasiyana. Asi Profita uyu nyaya iyoyo asvika pagumisa nemukadzi wake pamusaka pekuti akudanana nemunin'ina wemukadzi kumba kunenge kwakaponderwa munin'ina wangu here, achizonokandwa mumvura. Ipapo nyatsopatsanangurira yandina kupabata. Hamuna pabata. Ari kudanana nemumwe ndiani? Muprofita uyu. Muprofita uyu. Ari kudanana nemunin'ina wemukadzi inga kudanana nemurume wangu nemunin'ina wangu. Saka unofunga akabhoekana kuti chi murume wangu inina akudanana newe, saka nyaya dzavo dzedza dzaanenge anoziva here, so akunodziburisa iri nyaya yekubhoekana. Kureva kuti paakataura kuti murume wangu muprofita, kune vanhu vauya vari kutsvaga kuti vamutsitsirire kuti mweya wake usabude. Ndo zvaakufunirwa nemukadzi wemanje. Asi inyaya yechokwadi here maonero amaita? Izvo hatina kuzvibvunza, nokuti izvi zvinosanza nevakomana venyu vava wamatai wemasayaji. Hatina kuzvibvunza kuti takabvunza zvikaizvo tinereka kuti afanga mapurisa taimuzokwanisa kusungwa nemhosva. Tangobvunza chete toratidza kuti mukadzi uyu ari panapa here mamudzinga since yesterday. Ivo vakati mukadzi ari pano, vana zvegora chifu vari kudzoka nepano vachigadzirisa nyaya yekubvunidzana kwake nemurume. Maona ko pamakaenda kumapurisa iye muprofita anga ari pai? inga asiripo, asi amai avo vakatopa statement iko. Vakatopa statement yekuti kune vanhu vakauya. Asi mai avanoratidza here kuti vanovaziva vana? Vakachiwo ndakaziva wani kuti vakazomuona, kuti vakamuona vanokwanisa kumuziva. Vari kuti vanhu vangani vakauya vari 6, vakazoya va3, vakauya va3 ndipo vakaziva vana kuti uyu ndomuziva. Pekutanga vakauya vari 6 vachitotsvaga kubatsirwa. Saka kunzwa kwamunoita imimi kubva kumukadzi uyu zvairatidza here kuti muprofita achatovabatsirawo zvechokwadi? Anga ani kutaura kuti zvinhu chakubatsira zvechokwadi, zvii zvechokwadi kana zvekunyika, asi muromo iwoyo aitaura kunewana because akazobudisa muromo wekuti mimi matarenya hadi pane wani. Munhu anotoshandira vanhu vanenge vakawanda, vanouya vakawanda. Asi akavati matareima hadi pane wani. Mukadzi ndo pakazvanga kunyimwa futi nekufinikana nezvekuitwa nemurume wake mumagirlfriend ikoko kwaingatonzizvo nevamwe wake iwe dzotsera hembe dzako kubva kugirlfriend kudzotere kumba, ndiwo zviri kubhowa mukadzi wako kusvika azokuda akukufumura kudai. Ataenda madzibabani, vanonzi madzibabani zita ravo? Anoza baba waMessi, anonzi waMessi zita ravo kuti vanoshandisa zita rekuti chipa basa, ndo zvamusingazivi. Asi kuzomuradzika zvako kwakafamba zvakanaka? Aiwa, kwakafamba zvakanaka. Akaradzikirwe muvhileji munopii? Tinotenda zvikuru vatariri veSly Media TV. Tiri kupfuurira mberi tichinzwa tsanangudzo pamusoro pemukomana Luckson Mirimi
akashayikwa kwamazuva anokwana kuita 3-4 asi akazowanikwa ari mumvura zvichiratidza kuti akapondwa nekuti anga akasungwa maoko zvise nemakumbo. Tina mama vari pano, makadiko amai? Zita ndimai ane? Mai Mirini. Imi muri chii chemuna? Mai guru. Kureva kuti muri mudzimai wemukoma, mukatitarisei kuti vatairi vedu vanyatsa kunzwai? Ndiri mukadzi womukoma wavo. Saka imimi ndimi mamuchigara naye here mukoma? Ndingati bamuni vangu vakauya uri musi wa11 December vachibva kumba kwavo kumaronje. Kuuya kwavakaita vakauya ini ndisipona, ndaenda kunhamu. Saka ndichidzoka kunhamu ndakasvikona bamuni vari pakutonzi vakatosvika nezuro manheru. Ndakati kwakanaka here naye bamuni makauya mega musina maini. Zvikanzi mai guru mudzimba zvinonetsa, ndomurume wakatanga kundipindura. Bva vanyarara. Vatatoswera. Ndazovabvunza futi manheru. Bamuni nyaya mangu ndiyenga. Mati zvemudzimba zvinonetsa, asi tiri kunetsa kanisu vakadzi. Zvikanzi nyaya yekuti ndikuudzeka inonetsa kuti nditsanangura, asi inini zviri kundiremera ndichazotaura zvakangopera zvakadaro. Saka tagara kubva musi wa11 December iwoyo wavakauya kusvika tizoitika zvichiitiko chakaitika ichi chakatoitikawo ndisipo. Mazuva ese ataionana zvedu vachiuya kumba vakapedzisira vakugara kwasawira wavo ndokwavanga vari vachidzoka havo kumba vachiti ndiri kumba kweshamwari yangu. Uyu Lakson uyu anga itori nemudzimai nevana? Vana vangani? Vane 3 nemudzimai nemumwe woti4 mukadzi wakasiyana neka. Kureva kuti kuzouya kwavaita kunoko zvikuratidza kuti pane kakunetsana kavanga vaita nemudzimai? Ndokutsanangura kwavo. Asi vakazosvika here pakuzokutsanangurirai kuti vari kunetsana nenhau iyi? Inini havana kukwanisa kuzonditsanangurira, vakazotsanangurira vakoma wavo nandisipo vangu pavakatsanangurira. Vakatsanangura kuti chii? Ndofunga vakoma vakakutsanangurira kuti kune nyaya dziri koko? Vanongotaura zvokuti vanongogara vachingondinetsa hamene nyaya dzavo dzavakamboita vari kumusha kwanga kwavaishanda kwamurevo. Vane nyaya dzavo dzavakaita kubamuni, saka ndo nyaya dzavainanonetsana nemudzimai wavo. Saka vakati bheta inini ndibude zvangu mumba nekuti ndopedzera ndamurwa ndakamukuvadza, saka inini bheta ndisuduruke. Ndokuuya kwavakaita kuno. Vanga vachigara vese kuMelfort? Ndosanza kuti vanga vachidzidza? Vaibva kumaronda vachienda kuMelfort. Vaibva kumaronda vachienda kuMelfort. Saka kuuya kwavakatoita kunoko kunogona kuine chekuita nekuti vakangoti regai ndimbosuduruka pamusha. Vakati gai ndimbosuduruka ndozodzoka zvangu. Saka ndokuuya kwavakaita kunyika. Saka imi maenda muchizodzoka makasosvika muchinzwa nyaya dzakamira sei pamusha? Ndakasvika ndimunhu wobamuni wakauya nezuro manheru nokuti wakasvika ari manheru emusi wechina ndibada kusvika Friday mazuruduka. Ndatotaura navo tongoti kuseni kwandakasvika vatatoswera tese vatatokurukura, asi nyaya yavakanetsana chaiyo chainava naundiudza. Ndakatozongoita kuudzwa nava kuti ndo nyaya imwe yavari kutaura. Imwe yacho handitozivi kuti vakatsanangura nokuti vakoma wavo nekuti bamuni nokuruwa vakauya vakataura nemun'ina wavo vese vari 3. Hatizivi kuti vakapedzana kuti kudii. Isi vakadzi handisipo ipapo. Vaitaura navari 3 mukoma nemun'ina. Zvakanaka. Tochizoenda pakushayikwa kwavakaita. Imi makazozviziva rei kuti babamuni havasi kuonekwa? Inini kutaura kwandingaite ndiko kudaiswa. Ndakabva futi pamba. Bamuni lekesi ndakapedzisira kuonana navo iri Saturday, Sunday handakuonana navo. Saturday ndakapedzisira kuonana navo pashopu apa pamaningira. Ndichitoti bamuni kwemimi ndamusingauye kumba chii zvikanzi magulezi kana mandoona ndiripo so nditoripo. Musatye zvinhu ndiri muno mueri ndichimba kushamwari yangu kwasavira kwavaigara. Ndakati alright. Ndabva vatonitengera chingwa nemazai pashopu akanzi haendei munobika tii kumba makanyarara. Ndakatobva ndadzokera kumba. Ndavasiya vane mukoma wavo. Saka inini Sunday handakuonana navo, ndakatoenda kuchechi handakuonana navo. Monday ndo ndakazofonera futi kunzi kune nhamo kuchitungwisa. Murume minangu akashaya. Ndabva ndatokwira mhatso bva ndaenda ndavasiya vari kuno. Ndapedzisira kuonana navo Saturday.
ndiri kunhama ikoko chipiri ndika ndakafonerwa tinzi maibhenia titofonera nevavatoma maibhenia bameninya hatisi kuvaona ngata kuti vangaende kupi havasi vakaenda here kubasa havana kudzokera here kumepoti kubasa kwavo ko kumarondera havako here kumba kwavo zvikanzi anamenini vakatoya panapa nezuva vachiti kumepoti havadi havako saka zii kusvika kubva musi wesande ndo vakapedzisira kuvashaya mamandi chipiri chitatu saka inini ndakatizongofonerwa kunzi bamini vaya vataitsvaga vawanikwa vari kudhemu kundeswa asi vakafa vakasungwa makumbo nemaoko ngata orit ini ndakutogadzira kuti ndiuye uka ndatongobva kunhamo kwana ndiri kumba tatodzoka kuno ndo maziro anenge saka nyaya iyi yakakubata iyo sei? Yakandibata nanhasi zvichiri kutondibata nokuti hatisi kunyatsonzwisisa kuti zviri zvigombonyatsotora nzvimbo ende handitonzwisisi kuti bamuleki asi vakafa nokuti zvinorwadza kuti munhu anonzi haoni kubody film. Tine urombo zvikuru ko saka nhaya mai mudzimai wababa munini mainini vanga varipo here panhama? Vanga varipo nevana vavo vese vakaona. Tine urombo zvikuru asi tine kubvunza mainini kuti inini mainini pakabuda bamunini mumba chakakutadzisaiwo kusumuka muchitigende irimbosvika kumba sinzi ndopamba panzi makadi kukwira bhazi makauya makabvunza kuti abangu munini kumba kwahako kana kuti ari kuno here havana mbokwanisa kuita izvi kubva musi wakabva bamunini kubva musi wa 11 December kusvika zvizoitika zvakaitika izvi vakatozouya vanzoti lekesi hatisi kumuona ndokuzoya kwavakaita. Are you struggling to get your POS system compliant? Digicon simplifies Zimra fiscal data integration. Affordable, starting at $300 for a year. Secure, seamless, and efficient. Join businesses benefiting from our server-to-server solution. Contact us now for customization.